Usegiko ivavo. Utane friend yangu. Anonzani? Anonzi anoti. Kune mukadzi anonzi anoti? Kwenda mboti mukadzi reni? Saka unotamba nemurume? Friend, shati. Totamba naye kubva kuchikoro, friend. Don't worry, shati. Kamsana. Friend. So what is society nekuda kwefriend iri? Hai, no. Unofunga hangu namodzi wangu. Namodzi eriko chiapo. Friend. Good day, babe. Ingochani? No, ari straight. Arikuti baby bachi. Baya muna friend inongonzi baby, zvine basa here. Ungonzi baby chero ne friend. Friend. I'm done with this relationship. Aibo, because of? Yes. He's just my friend. Yeah, and I'm done. Aibo, because of? Hello guys, welcome to our YouTube channel. Please subscribe, like, comment and share. Share. Never miss a video from us. Thank you.